Hallelujah, ndinoku gamchirai mukati mezu varanasi, mukati memu na matowedu, wipakati pe viki. Wanroda uti mukati mengu wa duku duku ndi guvera nenemi, izgiramwari ratino wana kubvakuna vakurende vekutanga pa chapter 9. Ndichaverenga kubva pa verse 24 kusvika pa verse 27. Hamuzivi here kuti avo vanoita nange mutange, vano manya vose asi mumwe chete unopiwa mubayiro. Manya isa izvozvo kuti muwane. Mumwe nemumwe unoshingaira pakutamba, unozvidzora pazvose. Zvino ivo vanozviita kuti vawane korona inoora, asi isu kuti tiwane isingavori. Zvino ina handimhanyi somunhu usingazivi, handirwi somunhu unorova mhepo, asi ndinorwadzisa muviri wangu ndichiuita muranda kuti zvimwe ini ndamboparidzira vamwe ndirege kuva wakaraswa ndimene. Mukati mezuva ranhasi vana vamwari, ndoda kuti tigoverane pamwe nekusimbisana nokuda kwedingindira randapa pano ndikati run your race. Ndakandichifunga nokurangarira pamusoro pemazwa aya atinoona ari kunyorwa nemunyori kuvaKorinde paari kutaura pamusoro pechinhu chinonzi nange mutangi kana kuti chinhu chinonzi race. Mukati memazwi andaverenga ndine zvinhu zvitatu bedzi zvandoda kuti ndigoverane nemi, zvandoda kuti ndishare nemi mukati mezuva ranhasi. Chinhu chokutanga chandoda kuti nditaure ndechekuti run to win the race. Tiri mukati menhange mutange, tiri mukati merace yatiri kumhanya. Sepamazuva ano kune maolympics arikuitwa arikuvanhu varikuita magames nemasports akasiyana siyana. Andiri kufungidzira kuti mumwe nemumwe akaenda ikoko akaenda kuti anohwina kunyange nerace yaari kuenda. Haizati iri nyaya chete yekuti ndingoerekana ndangoendawo kuTokyo ndigonoonekwa ndiriko, but inyaya yekuti pakupedzisira ndiwanewo emedal, pakupedzisira ndiwanewo chandinohwina mukati merace iyoyo. Sesu vana vamwari, mukati merwendo rwatiri kufamba, rwendo rwedu rwechiKristu, pane dzimwe nhambo dzatinosvika panguva yekuderera, dzimwe dzongwa nekuda kwemachallenges atinenge tichisangana nawo, but we should run to win the race. Tofanira kuti timhanye tisvike pakuhwina, hatifanira kulose our focus. Our focus inofanira kuramba takatarira kuti pakupedzisira ndoda kuti ndihwine. Chechipiri, we should be disciplined. Munoziva kuti kana vari masoja mukati menyika, vanhu vano maintain a discipline and vanhu vanoramba vakabatirira pa discipline. Kana musoja akashayika akashayiwa discipline, pakupedzisira anogona kukundikana kunyange pabasa rake. Zvimwe chete nesu kunyange maKristu tinofanira kuva vanhu vari discipline mukati meupenyu, mukati merwendo rwatiri kumhanya. Ndakachitaura nezvemaolympics ari kuitwa mazuva ano, kune vamwe vari kudisqualifywa nokuda kwokuti vatadza kuva discipline. Vamwe pachinhambo chokuti vamhanye vari kupedzisira, dzimweni dzenguva vaakutora madrugs, vanomhanya vohwina hongu, but zvinozoonekwa kuti anga ari under control yemadrugs. Pakupedzisira chii chiri kuitwa? Vari kudisqualifywa. Chechitatu, we should know the rules. Pane mitemo iripo parace iyi, race yokunamata Mwari ine marules aripo anofanira kuti atevedzerwe. Ndo saka tichiti kana tiri panguva yekunamata, kana tiri mukati merwendo rwechiKristu, kana tiri mukati merace iyi, mumwe nemumwe unofanira kuziva mutemo uripo kuitira kuti usazopiringisana kunyange nevamwe, kuitira kuti pakupedzisira urege kuzodisqualifywa chikonzero nokuti unenge watadza kutevedzera kunyange nemitemo iripo. Ndiri kuti vana vamwari, mukati meupenyu hwatiri kurarama, munyori ari kutaura kuti hamuzivi here kuti ava vanoita nhange mutange vanomhanya, asi mumwe chete pakupedzisira ndiye anohwina. But munyori anozoti seini ndinomhanya, handimhanyi semunhu asingazivi, handirwi semunhu anorova mhepo, handiite semunhu asingazivi kunyange nemutemo. Ndiri kuti mukati mezuva ranhasi patiri kufamba mukati merwendo urwu, dzimweni dzenguva vamwe tiri kudzokera kumashure, dzimweni dzenguva vamwe tiri kurusira kumashure, but pakupedzisira we should run to win the race. And Mwari orugare vagotiitira zvakanaka, vakuchengetei mukati mevhiki rino patiri kupfuurira pamberi nokufamba, tipfuure tichiziva kuti pane zvinhu zvatirifanira kuti titevedzere. Pakupedzisira Mwari orugare vagotiwanira nyasa, vagotiropafadza nokutiitira zvakanaka. Regai tinamate. Baba vedu vana masimba ose, tinokutendai, tinokukudzaiwo mukati menguva ino. Tinokutendai Mwari nokuda kwevhiki rino tasvika pakati paro, tikuramba Mwari tichinyengeterera nyasha dzenyu
dzirambe dzichiwanzwa pamwe nokudurirwa mukati moupenyu hwedu. Ndirikunyengetera kereke, ndirikunyengetera vana venyu mukati merwendo rwatiri kumhanya. Baba tibatsirei tigomhanya kuti pakopedzisira tigosvika kunyange kumugomo. Mazviita changamire. Takutendai baba, takukudzai kubva zvino kudzamara kusingapere. Amen.